Kwatikuita zvekare mhuri yeZimbabwe pano paZesty News pano pachange tichimhanya news updates ezvinhu zvakasiyana-siyana zvichange zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. So kana uri mutsva kusubscribe mahara wochena on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera vadikani. Pano ndaenda kubatira nyaya nekukurumbidza nyaya yaTrevor Dongo yakambotrenda last week iyo. Trevor Dongo apisirwa imba yake one of his apartment Hure rake. So yanga turimo mukati munotakatiza sei aida tourayirwa imomo mukati. So muri Zimbabwe ngatikumbira subscribe turn on the notification bell kuti patinodzoka nemamwe news updates and share this news update nevadikani kuti toone chiitiko ichi. Muri Zimbabwe Hure razonzi 20 years mujail. Muri Zimbabwe dai manga murimi makaitwa kudai unofila sei uchisangana nezvinhu zvakadai so munhu unenge uchiti unoda obva akupisira mumba unoita sei muri Zimbabwe? Property yese yaTrevor so far yakatsva, zvinhu zvese zvakatsva muri Zimbabwe. Ndaikumbira zvanofunga comment section below patudzawo mafungiro ako. Akamhanya kune dishu boka imba wani moto manje uri kurova chidai so but zvinani kuti chi anojambira backup boka omhanya chi omhanya and at the other side aisiwa mattress but ari kucha engagement ring yaTrevor here. Engagement ring. Ngazurere boyfriend. Lucky kango stop in amteni. Serious? Angapisa mbeda ngada kuzurera muTrevor Dongo. Serious? Timocha ndempapa chimocha Trevor Dongo. Trevor Dongo ndiya urayirwa iflat inogara Trevor Dongo. So angachiita on purpose. Azonga tu askana mumbo. Azi uskana ndo bango feel like it. Where is it?